Yes, saka mamuka sei family inodikanwa, hama dzangu dzose pamwe chete neshamwari. Ndinotendawo kuti munofara uye mamutswa zvakanaka nhasi musi weThursday 18 December. I hope Mwari ari kukuchengetai. Hama dzangu, kana tapiwa mukana wokurarama kudai naMwari, tatenderwa kuve nemukana wokuti tiri vapenyu tichitaura mavhoisi achibuda kudai. Chinhu chakanyanya kupfuura kunaka kuti each and every day raunenge wapiwa mukana wokurarama naMwari, kutangira zvimwe zvinhu zvese, wana mukana wokutenda Mwari nekumbonzwisisa nekufungisisa kuti Mwari chii chaari kumbokuchengetera. Because hama dzakawanda mukana iwo kuti dziri kufema dzichitaura voice richibuda, vamwe pa5 minutes dzapera mweya watobuda mavari, but iwe neni tichinawo mukana tiri kutogona kuteererana tichinzwanana kudai. Izvozvo dzimwe nguva Mwari ane chinangwa nazvo, sezvatinongogara tichitaura kuti dzimwe nguva Mwari anongozviitira nekutipira mukana wakadaro kuti tirangarire patakaone kuita macorrections pazvinhu zvakawanda zvatakafamba nenzira dzakaipa before God. Saka mukana wekuti titende Mwari, mukana wekuti tirumbidze Mwari, mukana wekuti tinamate, mukana wekuti tidzoke kuna Mwari tichimurumbidza nenzira yake sezvaanoda iye. Anyway, nezuro taikurukura makusena, nezuro taikurukura pamusoro perugwaro rwavaHebheru chapter 1 pavhesi 1 na2, patakanga tichinzwisisa mafambiro aMwari akaita basa rake rose pakurirongedza kwaakaita panyika, uye zvaakagadzira iye Mwari achiti ndo nzira yekunamatwa kwake kwaanoda kuti azoitwa, mafambiro azvo neprosesi yose yakatorwa kusvika zvatisvitsa pane mwanakomana wake anonzi Jesu Kristu, watakapedzesera tichinzwa kuti kunyangwe Mwari akambotaura nemitoo nenzira dzakasiyana siyana, nemitoo mizhinji kwazvo, asi iko zvinezvi haasisina mitoo yakawanda yekutaura nayo kuvanhu, uye haasisina nzira dzakawanda dzekutaura nadzo kuvanhu. Ava ne one and only way yekutaura nayo kuvanhu, kana kuti yekuti vanhu vataurewo kwaari iye Mwari. And nzira iyi imwe chete shoko raMwari rakatiratidza kuti asi iko zvino Mwari anotaura kuvanhu mumwanakomana wake, muna iye Jesu Kristu. Saka nhasi titarise vhesi 3 tinzwe achipfuurira mberi achitsanangudzwa iye ari kunzi Mwari anotaura iko zvino mumwanakomana wake iye Jesu Kristu. In these days, God speaks through his Son. God speaks to us through Jesus Christ. Kureva kuti without Jesus Christ there is no communication pakati pemunhu naMwari. Zvazvino izvi zvichinongorevawo kuti kudi zvinova kuti kana munhu asina Kristu, pakati pemunhu iyeye naMwari hapana communication inoitika. Haakwanise kutaura kuna Mwari, Mwari achiteerera nzeve yake achinzwa kutaura kwemunhu, kana munhu asina Jesu Kristu. Iyewo munhu nyangwe akada kutotaura asina Jesu Kristu kudaro, Mwari haagone kurereka nzeve yake akanzwa. Saka Mwari haateerere kutaura kwemunhu asina Jesu Kristu. Kurati munhu asina Jesu Kristu akataura, anogona kungotaura zvake
semunhu anopenga asi anomunzwa hapana. What does it mean? It means panofanira kunge paine communication pakati pemunhu naMwari. And kana zvichinzi pane communication iripo between the two parties, it means one party speaks while the other party is listening. Saka kana pasina Kristu now, nhaurirano kana kuti kutaurirana hakupo pakati pemunhu naMwari. Nekuti Mwari haagone kunzwa munhu asina Kristu, ende munhu asinawo Kristu haagone kutaura kuna Mwari. Saka Mwari iko zvino anotaura mumwanakomana wake Jesu Kristu. Jesu Kristu wachona manje ndiye akutsanangurwa kuti isu tigone kumunzwisisa, kuti kana tanzwisisa titende kuti hakuna mumwe akafanana neuyu ane tsanangudzo dzakafanana nedziri kupiwa apa. Saka vhesi 3 yakuti manje handiti tanzwa vhesi 2 ichiti pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake waakaita naye, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, waakaitawo naye nyika. Inzwai, hanzi waakaitawo naye nyika. Shoko rinoda kuteererwa. Ndokubva apfuurira mberi akumutsanangudza pavhesi 3 zvikanzi iye chadzera chekubwinya kwake. Hanzi iye ani? Mwanakomana wake ari kutsanangurwa nezvake. Saka mwanakomana wake wacho ndiye ari kutsanangudzwa, achinyatsotsanangudzwa nekutseketudzwa zvekuti iwe neni tinofana kumunzwa nekumunzwisisa, kuti ndiye kana tapiwa chimiro chake nematsanangurirwo the way he is being described kudai so, tinobva tazonzwisisa tichibatsirwa nemweya waMwari kuti uyu munhu ane character iyi, munhu ane nature iyi, ndiye ari kunzi iye naMwari, iye ndiye ari kutaurwa nezvake, kunzi isusu tinofanira kuva naye anofanira kuva matiri kuti tikwanise kucommunicata kuna Mwari, Mwari achitinzwa. Saka ari kunzi iye mwanakomana uyu. Iye mwanakomana uyu chadzera chekubwinya kwaMwari. Kuti chadzera chekubwinya kwaMwari zvinoreva kuti he is the brightness of the glory of God. He is the brightness of his glory. Kureva kuti kudii? Kureva kuti muna Jesu Kristu ndimo munoonekwa kubwinya kwaMwari, ndimo munoonekwa chiedza chaMwari muna Jesu Kristu. Saka nekumwe kutaura kuti kudii, zviri kunzi reflection yaMwari haina kumwe kwainogona kuonekwa, asi Mwari anozviratidza ari muna Jesu Kristu. Saka kana pasina Jesu Kristu, Mwari haagone kuonekwa uye haagone kunamatwa. Jesu Kristu ndiko kubwinya kwaMwari, ndicho chiedza chaMwari. Iye ndiye chiedza chacho. Saka ndiani ari kutaurwa nezvake uyu? Takambodzidza shoko rakanga richitaura pamusoro pemafambiro akaita basa sezviri kungotsanangudzwa panapa, kusvika Mwari azozviratidza achitanga kuparidzwa. Iye asati atanga kuparidzwa akatanga azviratidza kuvaparidzi vaifana kuzonomuparidza, ndokubva avaratidza Jerusarema idzva nenyika itsva zvakabva pachigaro cheushe chaMwari,
zviine kubwinya kwaMwari. Panapa taakunzi iye Jesu Kristu uyu chadzera chekubwinya kwaMwari. Kureva kuti Jesu Kristu ndiye kubwinya kwaMwari. Zvino kubwinya kwaMwari ndiye Mwari wacho, according neshoko ratinoverenga sezvatakanzwa, sezvatakadzidza. Saka hanzi iye chadzera chekubwinya kwake nemufananidzo wake chaiye. Iye chadzera chekubwinya kwake nemufananidzo wake chaiwo. Anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Inzwai matsananguriro ari kuita munyori pakutinyorera kwatakaitirwa rugwaro urwu. Description yatiri kupiwa yekuti isu ndo yatinomuziva nayo kuti ndo zvaari, uye ndo yatinomuona nayo mukutenda kwedu kuti uyu ndo zvaari, ndo chimiro chake. Zvino chimiro chakadai, kunyangwe munhu akakurumbira zvakadii panyika pano, hakuna munhu akapiwa description yekuti kunyangwe ukanzi describe munhu, unodescribe munhu uchimupa such a description yekuti ndo zvaari, kuti ane chimiro chakadai chakadai chakadai, sezviri kuita apa kunzi iye chadzera chekubwinya kwaMwari. Zvobva zvanzi nemufananidzo wake chaiye, unochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Inzwai, hakuna munhu ane description yakadaro, haiwanike pamunhu. Kunzi iye chadzera chekubwinya kwake, obva anzi iye anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Kureva kuti ipapa poga pane zvimwe zvinhu zvatotaurwa zvinomusiyanisa nevanhu, uye zvinofanira kuita kuti kana vanhu vaona musiyano wake nevanhu, vanhu vonzwisisa kuti iye ndiye wamasimba ose, anofanira kunamatwa, anofanira kutendwa, anofanira kurumbidzwa. Because pataurwa nyaya yekuti nezwi resimba rake. Anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Kureva kuti zvinhu zvose zvinochengetewa naiye nesimba rake. Kureva kuti izwi rake rine simba, izwi rake rine command, rine simba. Zvinhu zvose zvinochengetwa neizwi resimba rake. Kuti akangotaura kudai, simba rake rinobatanidza zvinhu, rinoteererwa nezvinhu zvose, rinobatanidza zvinhu zvose, sezviri kutaurwa panapa. Ndo mashoko akambotaurwa naapostoli Paul pana Romans chapter 1 pavhesi 20. Ukazvitarisisa uchiona description iri kupiwa murume uyu ari kunzi iye chadzera chekubwinya kwake nemufananidzo wake chaiwo. Kureva kuti Mwari akutaura ari mumwanakomana, mwanakomana wacho obva hanzi iye chadzera chekubwinya kwake. Kureva kuti ndiye brightness yeglory yaMwari, ndiye kubwinya kwacho kwaMwari. Kubwinya kwaMwari kunoonekwa muna Kristu. Obva anzi iye chadzera chekubwinya kwake nemufananidzo wake chaiwo. Zvobva zvanzi, saka zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti Jesu ndiye kubwinya kwaMwari. 1. Ari kubwinya kwaMwari kudaro, pobva panzi mufananidzo wake chaiye. Mufananidzo wake chaiye. Mufananidzo wake chaiye.
Chaiye ani? Mwari. Jesu Kristu mufananidzo wake chaiye. What does that mean? Zviri kureva kuti Jesu Kristu, kana taakutaura zvaJesu Kristu, kana taakutaura zvaMwari, Mwari kuti timunzwisise tinofana kuona Kristu. Endi kuti tinzwisise Kristu tinofana kunge tichionawo kuti Mwari muna Kristu. Ndozvandiri kunzwisisa, ndozvandinonzwisisa zviri kutsanangurwa panapa. Anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Saka kana akanzi anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake, zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti zvinhu zvose zviri pasi pake, zvinhu zvose zvikava pasi pake, zvinoreva kuti iye ndiye the manufacturer where everything that can be seen pasi pezuva. Ndiye akazviita, ndiye akazvigadzira. Ndo zvinotaurwa naJohn pachapter 1 verse 4 paya. Unonzwa achiti iye kunze kwake hakuna kuitwa. Let me read it. John chapter 1 paverse ya 4. Description yemunhu uyu iri kupiwa ndo imwe chete inotiisa apa, inotiratidza kuti ndiye ari kutaurwa nezvake uyu. Akanzi anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba raMwari. Ko anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba sei? Ukaona panzi nezwi resimba, zviri kureva kuti aiswa paposition of power, aiswa paposition yeauthority yake. Zviri kureva kuti paposition of power there is none other than Jesus Christ. Saka because ndiye agere paposition of power, ndiye anogona kungorayira zvinhu zvese nezwi, simba rake riri muzwi, kureva kuti iye akataura anofanira kuteererwa. Kana akasateererwa iye ataura, ane simba rekudestroya zvese zvisina kuteerera, ende ane simba rekuchengeta nekusimudza zvose zvateerera. Ane simba racho nekuti ndiye muridzi waro simba racho. Akanzi anochengeta zvinhu zvese nezwi resimba rake, zviri kureva kuti ndiye ari paposition of power, hapana mumwe. Ende hakuna rimwe voice rine simba kudenga kana pasi kunze kwere mumwe chete, iye anonzi ndiye ane simba. Simba racho iroro, authority yacho, ndiyo inopiwa avo vose vanomugamuchira. Kana vari gamuchidzwa, kureva kuti naivowo futi vafanana naiye. Kana vafanana naiye, vane simba mavari. Anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. John anobva ati panapa pachapter 1, pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Inzwai, anochengeta zvinhu zvese nezwi resimba rake ndiye ari kunzi iye shoko rakanga riri Mwari, nekuti ndiye mwanakomana ari kutaurwa nezvakeka, watanzwa kunzi iko zvino Mwari ari kutaura through mwanakomana wake. Mwanakomana wake wachona uyu ndiye ari kutsanangurwa panapa achinzi akanga ariko. Ndosaka tiri kunzwa Hebrews iri kumutsanangudza ichiti zvinhu zvose zvinochengetwa naye neizwi resimba rake. Sei zvinhu zvose zvichengetwa naye? Nekuti ndiye akazviita. Saka zvaakaita zvese zvinomuteerera. Ndiye akaita zvinoonekwa, ndiye akaita zvisingaonekwe. Saka zvinoonekwa nezvisingaonekwe zvese zviri controlled naiye Jesus Christ. Saka ndiye ari kunzi shoko rakanga riri Mwari.
ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Irori pakutanga rakanga riri kunani? Kuna Mwari. Ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Ya, tinozombopadzoka kana Ishe akatitendera ipapa. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, verse 3, zvinhu zvose zvakaitwa naye. Zvinhu zvose zvipi? Zvanzi anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Saka zvinhu zvose zviri pasi pesimba rake ndizvo zviri kutsanangurwa panapa kuti zvinhu zvose zvakaitwa naye. Saka zvakaitwa naye, akaita wacho ane simba pamusoro pezvaakaita. Hakuna masimba anowanikwa panapa angaenzaniswa nesimba rine uyu akaita zvinhu zvese. Kana akaita zvinhu zvese, zvinoda kuti ndiye ari paposition of power or paposition of authority. Ndiye the director, ndiye the CEO, and he is the only one chief executive officer. Ane power, authority, anorayira, anoti akataura hakuna anomupikisa. Zvaataura ndizvozvo ndo zviri final, ndo zvinofanira kuteererwa nevakaberekwa naye, nevanonzwisisa status yake. Iye uyu chadzera chekubwinya kwaMwari. Simba raMwari, muiti wezvinhu zvose. Anochengeta zvinhu zvese neizwi resimba rake. Iye mwanakomana uyu ari kunzi ndiye wakuti vese vanhu kudenga kana panyika, vatumwa kana vanhu, vanofanira kunamata iye, vanofanira kutenda iye, nekuti ndiye anzi iko zvino Mwari anotaura mumwanakomana wake, kana kuti akataura mumwanakomana wake. Kurati zvaakataura mumwanakomana wake ndizvozvo zviri final. Hakusisina kumwezve Mwari kwaachataura nako, ende haasisina nzira dzakawanda dzekutaura. Akutaura mumwanakomana wake. Zvino mumwanakomana wake imomo anonzi Jesu Kristu, ani nani asingatende mashoko aya kurati Mwari haamuzivewo, uye Mwari haana ukama naye. Nekuti zviriko kuti vanhu vanopanduka. Mucherechedzo unoitika pamhuka paya paya, kuti pane dzimwe mhuka dzinoguma dzapanduka so, dzakafanana nekiti dzinochengetwa pamba. Kiti inochengetwa pamba, pati dzimwe nguva inopanduka yopedzesera yava bonga remusango. Ubonga huri pakuti haichakwanisa kurarama iri under control yevanhu vakambenge vachiichengeta pamba paya. Saka yakapanduka, haichagoni kunzwa vanhu, haisisina relationship yainayo nevanhu. Saka inobva yoenda musango. Saka tine vanhu futi vakadaro. Kunyangwe Mwari akavaita, kunyangwe Mwari aine simba rezvinhu zvese, but nepfungwa dzavo vanotanga kufunga kuti Mwari haako. Nekuda kweupenzi huri mumwoyo yevanhu, vanotanga kufunga kuti Mwari haako. Alright, ati zvikanzi pavhesi 4, upenyu hwaiva maari. Upenyu hwaiva maari. Upenyu hwaanoti ndinorasira makwai angu upenyu, uri kunzi hwaiva maari. Kana upenyu hukanzi hwaiva maari iye, zviri kureva kuti
kwanga kusina mumwe munhu ane upenyu, asi upenyu hwaiva mumwe chete. Saka mumwe chete aiva neupenyu uyu ndiye akazouya neupenyu, ndokurasira upenyu hwake kuvanhu, kuti upenyu huri maari, upenyu hwaiva maari, huwanikwe huriwo muvanhu, kuti vanhu vave vanhu vapenyu. Saka kuti munhu anzi munhu mupenyu, anofanira kunge aine mweya waMwari akanga aine upenyu uyu. Ndokuuya neupenyu hwacho kuzourasira muvanhu, kuti kuurasira kuvanhu kureva kuti huri kubva maari uchipinda mumunhu. Saka munhu anga asina upenyu, kana upenyu hwabva muna Kristu uchipinda maari, zvakureva kuti upenyu hwabva kuna Kristu haamumunhu. Saka munhu ava munhu mupenyu. Saka unonzi upenyu kuva naKristu. Kana munhu asina Kristu haana upenyu. Ndosaka Jesu akati Mwari akada nyika nekudaro achitaura naNikodhimasi, kuti akaipa kumwanakomana wake Jesu Kristu, kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu, aregere kufa asi ave neupenyu, ende upenyu hwacho husingaperi. Ani nani anotenda ave neupenyu, upenyu hwacho huri kunzi hwaiva maari. Upenyu hwacho ihwohwo ndio simba. Simba iroro riri kunzi anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Ndiro simba racho rinoti kana vanhu vakanzwa izwi rake, vanzwa simba rake, vakatenda, izwi rake iroro ndo rine simba rinobva raiswa muvanhu vanenge vamutenda. Saka kana vanhu vakanzwa izwi rine simba vakaritenda, vanopiwa simba kuti vave vana vaMwari. Simba racho ravanopiwa upenyu, nekuti chinonzi kuti ukanzwa zvichinzi munhu akasimba uyu, kutaura kuti munhu mupenyu uyu. Saka upenyu chaiwo chaiwo kuva nesimba raMwari, kurati kuva nechibereko chaMwari nemweya waMwari matiri, nekuti chinonzi upenyu mweya. Zvino mweya uyu mweya mutsvene, saka unonzi upenyu husingaperi, hunogara nekusingaperi, nekuti ndo upenyu chaiwo. Hakuna kumwe kwaunobva asi kuna Kristu. Saka kana uchiuya kuzopinda muvanhu, hunouya nezwi, ndiro shoko raMwari, ndiro vhangeri. Saka vhangeri rikaparidzwa, izwi resimba raMwari ndiro rataurwa. Kana munhu akariteerera akaritenda, atenda izwi raMwari rine simba raMwari, kureva kuti rine authority yaMwari, ndo raanobva agamuchira upenyu huri kunzi anochengeta zvinhu zvose nezwi resimba rake. Huri kunzi upenyu hwaiva maari, zvinhu zvose zvakaitwa naye, zvinhu zvose zvacho zvakaitwa naye ndo zviri kunzi upenyu, ndo zvaakuziviswa manje kuti upenyu hwaiva maari. Saka anoti mbavha yakauya kuti izouraya, kuba nekuparadza, asi ini ndakauya kuti ndipe makwai angu upenyu, uye ndiape upenyu huzhinji, in abundance. Kuti ndipe huzhinji, upenyu hwaiva maari, right? Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu. John adudzira vaHebheru, yanzi iye chadzera chekubwinya kwaMwari. Yatati kuti chadzera chekubwinya kwaMwari kunongoreva kuti the brightness of God. Ndo uri kunzi iye chiedza apa verse 3 last part, verse 4. Zvanzi upenyu hwaiva chiedza chavanhu, upenyu hwaiva chiedza, kureva kuti Jesu Kristu ndiye ari kunzi ndiye chiedza neshoko raMwari. Vanoverenga vanoziva Jesu anoti ini ndini chiedza.
Saka chiedza ndicho chiri kudhifainwa chichinzi upenyu. Kureva kuti nekumwe kutaura kuvanhu vakura vaakunzwisisa shoko raMwari vasingarinzwe nekutsvaga kukakavara, munhu akataura kuti ndinotenda kuupenyu, ataura ndinotenda kuna Kristu, nekuti Kristu ndiye upenyu. Jesu Kristu ndiye upenyu. Ndozviri kutaurwa panapa kuti upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza, kureva kuti upenyu hwaiva Jesu, upenyu hwaiva chiedza, nekuti Jesu ndiye chiedza. Chiedza chacho ndechevanhu. Zvikanzi chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda, chadzera chekubwinya kwaMwari. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Vhesi 14 yobva yazopedzesa zvayo ichiti, shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake. Shoko rakazova nyama. Nyama yacho ndo yakabva yatumidzwa kuti Jesu. Saka muna Jesu Kristu makaonekwa kubwinya kwaMwari. Kana muna Jesu makaonekwa kubwinya kwaMwari, ndiye kari kutsanangurwa kasakapa navaHebheru, kureva kuti ndiye kaanofanira kutendwa. Ndiye ane chimiro chakadaika uyu, chisina mumwe munhu angawanikwa aine chimiro chakadaro panyika. Wani munhu ane identification yake ega, ane description yake ega yakasiyana nevamwe vanhu vese, ndiye uyu Jesu Kristu. Saka shoko rakazova nyama, kureva kuti Jesu akazouya panyika panapa, hanzi rikava, shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, kubwinya sekwe wakaberekwa mumwe chete waBaba, azere nenyasha nezvokwadi. Ndiye uyu murume ari kutaura nezvake pana Hebrews chapter 1 panapa. Murume ane simba, anochengeta zvinhu zvese nezwi resimba rake. Saka Romans chapter 1 verse 20 iyi iri kubva yazoratidza mashoko aya. Chapter 1 verse 20 iri kubva yati, nekuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwe iro simba rake. Inzwai, kubva pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwe iro simba rake, kureva kuti power rake, authority yake haizi physical, haionekwe, but iri powerful, iri more powerful than anything else that you may think of. Iye Mwari, nekuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwe iro simba rake risingaperi neumwari hwake. Inzwai, zvake zvisingaonekwe iro simba rake risingaperi neumwari hwake. Simba rake risingaperi ndo ratanzwa kunzi upenyu. Upenyu hwacho ndo wanzi ani nani anotenda kwaari anopiwa upenyu husingaperi. Iro simba rake